Hello, guys. Hey, what's taking gospel to the next level? Taking gospel to the next level, guys. Gospel laga chirirai. Yakarowa rumba style. So, maskara say mamuka say maneri kumatima nenyika. Haino kuti kune madrama arikuitika kuma Facebook street uko. Saka se zvamunongoziva, people like small drama than zvimwe zvinhuwo zvakangodaro so handiti maona. Saka aiwotedza kuti vanhu vakazara kupi? Vanhu vakazara kumadrama uko. Saka sisi tinokukontinyawo nevanenge vari pano tichiita zvatafambira pano. Vachazoyawo kumasure, vachazoona uchachimunya handitika tichingweda takadaro. Nhasi guys tinenge tine mashow edu maviri. Tine iri kutanga yemudzimai akatorerwa murume wake nebest friend. Inonzi betrayal yemashamwari inove topic yakazvimirira yatichazoya naye tichiita. Salibonani dhumelani njani kumatima nenyika muri sei ikokoko. Matsera nhabudhi zviri kudidi. I hope kwamuri kufamba kuma street uku muchisangana nezvakasiyana zviri kuitikako. I hope muri kudzidza. You are learning something from there. Zviri kuitika zvezve guys. I hope you will be able to take a lesson yezviri kuitika zvese ipapo. Andichivaona modi munyatsoteerera right. Tisataunza guest yedu pano panguva ino regai timbo edza mumwe mukadzi so mire auye pana pa fast timbo mudedza fast right. Tichingopedza tobva tafonera tobva tadedzera guest yedu yobva yauya panapa. Amainini tikukufaneleka muchabate foni futi. Amainini bata ifoni kana yaska. Zvino kana mukasabata foni takutoenda kuna guest wedu isu. Okay. Havasi kubata foni amene ndofunga pamukuda vaisiya mpaka kuti havasi kuinzwa or something handisi kuziva. Saka zvondoita ini ndova dropa ndakunza guest wedu tingoenderera mberi nechirongwa chedu. Right. Mozonditirawo mawitness handitika kuti ndafona naika. Ehe. Aha. Tiunze guest wedu. Hello, muri sei? Ndiri right kuri sei kwa muri koko? Aiwa kuno kuri right. Kuri sei weather? Kuri right kupisa chete. Anditika aiwa kwapisa. Right, tinokugamuchirai pachirongwa today mainini. Ini nhasi zita ndakugara ndakupai kudzara ndikati zita renyu munonzi Conny. Ndo zita randakupai reshow. Anditika. Saka Conny wakataura neni ukati ndine nyaya yangu yakamira yakadai yakadoitika kwamunogara kuna Senbek koko ndikati kuno ukati ndichatozoya nenyaya yangu ndoda kuti nditoitaurawo kusvika tazotaura kusvika wazouya pano nhasi tiripo zvedu hatina kwatiri kumhanyira. Our next show yedu ndeya 7 hanzvadzi vari kuyawo nenyaya yakafanana kunge yakwei asiwo vari munhu wechirume handitoona asi vakadiwo vakangoyangofanana neyako zvakosiyana kuti umwe murume umwe mukadzi. Handitika chii chakaitika nyasotitsanangurira bva pakutanga kuti makapinda sei muno mukasangana kupi chii chakazoitika even nemukadzi uyu zvikazodii zvakafamba sei? Sara chokwadi lovers kuchikoro tese takasangana nemurume wangu ndiri form 2 yanga ari form 3. Saka mukufambidzana takadanana kwenguva parefu and then papera some time ndofunga muform 4 iyanga apedza anga akuenda ubasi ndo pakazoti ndakuda kuroora. That was 2099 ndopanda
ndakabvisirwa rora rangu 2099 2000 ndobva ndakaita first born yangu. Tikagara 2007 ndobva ndaita second born yangu. Ndaita second born yangu 2007 ndobva ndakaita second born. Ndaita second born pakatanga kuoma zvinhu kuzimbabwe. Saka patanga kuoma zvinhu kuzimbabwe ndopandakatanga kutengesa. I started kutsvaga zviri kutengesa tichienda kumapurazi kuti tione kurarama. 2006 ndo pandakatanga kutengesa. And then tichidaro kamari kana ndinako kandaiunganidza ndakabva ndamuti chitorewo passport uite sei uende kusouth. Saka atora passport ndobva aenda ndobva auya kuno then ndandisina mari manje yekuti aise visa. Ndobva mama vangu inini yokundibereka ndobva vaofa ndaura cheka ndimupe 2000 yachona aise visa and then yozongodzoka back neshamwari yavo. Saka takaita sekudaro ndobva auya kuno kuSouth Africa 2007 ndobva asvikira kuRustenburg ndokwasvikira achigara. That was 2007 indakasara kuva nevana vangu 2. Zvinhu zvasvika pakuoma pandatorwa nevabereki vangu bva ndadzokera kumba ndatanga kugarana namama kumba. Saka ndichigarana namama ndopakazotanga kutumira zvinhu. Ndopakachitanga kufona achiti ndokumbiro mukadzi wangu but mundisariro nevana. That was 2008 kupera kwaona. Ndobva atumira mari yepasi vandaitawo mari yangu yepasi vandakwira vandauya kuno 2008. Saka takagara kuti takasvikira kuRustenburg ndokwaaigara. Saka 2009 2010 aiwa tatigere. Saka ndakasvikira kuno pandakasvika 2008 ndine mukadzi wandakasvika vandatanga kutamba naye anga ane saluni. Saka ndiaindigadzira musoro kubva 2008 anga ane murume wakewo but zvainetsana. 2008 2009 2010 vakatanga kunetsana ndonguva yeworld cup vatanga kunetsana vairovana almost like every day. Saka isusu manheru taenda tichinovarandutsira. Dzimwe dzonguva ndotora shamwari yangu ndoina ndotonorara naye kumba kwedu isusu kusvika vaita cooldown mangwana tovagadzirisa vodzokerana vachingoita up and down. 2011 2012 tiri pakati pese pekuvaranzura ipapo amai vangu namai vake vakazenge vakuwirirana neshamwari yangu. Vakazenge vatoo mafriends vakutotaura vese vachitoti ndiri kuenda kuRustenburg pane chauri kuda here ndinosira vana mama wangu wapo pasoro iyo kana mama wangu vari uyo vari kuya ngokuti ndiri kuenda kuwana une chauda here utondipa mama wangu uyo wotisira. Saka vanga vatoo mafriends tiri kuti inini ndakasvika ndikawirirana nemwana wavo inini ndikawirirana nemwana wavo. Saka ndakutongovatoo mama ivangu vakutonditi mukoma mwana wangu because ndandato ini ndinda ndiri muhombe shamwari yangu yanga iri. Saka we were very close zvokutoti kana hanzvadzi dzake dzikauya vanogona kutosvikira kumba kwangu kwake wozoenda papai ndanda kutoita kunge mwana wekumba kwavo. Kana dzimwe program dzavaita kumabvuku because nene iye aigara kumabvuku eni mama wangu aigara kuchitungisi. Saka dzimwe program dzaitwa kumabvuku mama wangu vainvitwa. Saka we now very close zvezvo kutoti tata close. Saka zvimwe zvizhinji 2013 2011 ndobva vakarambana nemurume wake uyu. Ndobva musikana akontinya nekuita saluni yake. Murume hamenoti akaendawo kupi handazoziva kuti akaenda direction ipi. Muchidaro takangoramba tichingofambidzana bva akontinya yake nesaluni yake achiita saluni yake. And then that was 2011 2012 saka musaluni meme maitwa zvifuti zvokugerwa
saka wangu murume aenda achinogerwa imomo. Saka inanzi nachandakafunga panguva yese nyamba 2012 vanhu vatanga kufambidzana handina kuzviziva. 2013 vanhu vari kungofambidzana ndopandakazozviziva. Apa achingouya kumba kwako, apa aingoramba achingouya kumba kwako seShamwari kuti angasingazauyi? Aiuya every day sesimeli kana akashaya kana chii kana isauti kana ichiri chii hana chati. Dzimwe dzomwana ndaitogona kutoti ndabika kana sadza rere masikati riri apa ndabika sadza ndaitogona kutotakura bhaketi bheseni rangu ndotosvika usale ndotosvika ndovapa ndabika sadza oshazi wotodya sadza. Inanzi nachandakasaexpecta kana kufungira. Saka nguva yese iyi munhu ndambozoti uipa makuseni paanombobuda achiti ndichambotenderera ari kunogara kusaloni ndokwaari kunogara wangu murume. Dzamara vanhu vakungotaura taura ndinoziva vanhu vanotaura vakungotaura mataurirwo ari kuitwa nyaya iyi zvainenge yangu nyaya zvezvokutonazoona kuti iyi nyaya ndeyangu but kuti paite munhu auya achindiudza direct pakashaya kana wanda akauya achindiudza direct. Vandazoti musi ndada kutobuda kuenda kubasa kuri kusini dzadzitori kuma27 ndobva afona akafunga kuti ini ndatobuda ndaenda kubasa because ndakazoziva kuti aiti akafona kuseni uyu wangu murume aibva abudobva aenda kumba kwemusikana paanogara ikoko ozogeza obuda oenda kubasa. Saka time iyoyo iye haana kuziva kuti ndichiri mumba saka ndina anodaira foni. Saka murume wangu ndopakanditi sadaire foni yangu ndikati nhasi yangu nzaidairwe yaita sei ndobva tatanga kukana newangu murume ndopakati wakutondichairira muri kubreka muchanzwiki zvakanaka. Muri kubreka muchanzwiki zvakanaka. Ya zvanani. Saka wangu murume akatanga kundirova. Saka paaindirova haana kuda kurova kumwe kunhu airova kufesi ndokwaainyanya kundirova. Saka abva andigara padumbu achindirova kufesi. Saka time iyoyo saka papana umwe vanhu vataigara navo munext door. Saka time yavakauya aida kumuranzura airamba kubva pamusoro pangu apa andidzipa mani handachagona kufema ndakuzwa panapa ndatopera ndogona kufa inini. Saka ndakakwanisa kuba yatadzoka. Saka matimba paangari pamusoro penyu achida kukurumai ndobva aita sei? Ndobva achirambira pamusoro penyu ndobva maita sei? ndopandakaona chigumwe chake ndobva ndaisa chigumwe chake ndakaramba ndakachiruma titi. Saka vanhu vaedza kumubvisa pamusoro pangu ndopakati musarame muchitidhonza because akaruma chipangu anogona kusara nechigumwe changu mukana. Ini ndakaramba ndakaruma ndochinja ndakaramba ndakaruma iye akaramba achindirova kuti ndiregere. Saka akaramba achindirova kufesi nemazino angu esai zviri kusvikana nhasi mazino angu ese pafront anotamba anosheka. Saka ndakaona kuti aruramba achindirova pandakaregedzera chigumwe chake but ndakamuruma zvokuti nzwara nenhingikini zvese zvakabva akasara padiki diki kudonha. Chigumwe chake chakasara padiki diki kudonha. Ndopaakabva vakomana vabva vamubudisa bvamusa mubathing room indobva vanditora bva vandigadza pambedha. Ndopaakati zvino manje nhasi urare pano karara panapo torara wakasvinira bhosi nda kutokuuraya haungambondirume usvika ipapo saka ungandiroere hure rako kuti waita hure nanda apa pandisi kuzwa kuti ndiyani ndaziva kuti mukadzi afoni
apa tinazoti ndiani apa muri kurwira phone call chete apa ndokungororana phone call because anga asingavhunduki kana dai ndikadera phone yake sesemeni anga asingavhunduki anga asina kana basa nazvo but that day akandinetsa kuti munhu akutonditi unojairira uda kuti basa kungotamba nefoni yangu every time unodera foni yangu ndei yakufoni saka zvakandinetsa ndopandakati nomanje foni yako handisi kukupa ndoda kumufonera munhu akufonera iye because inaida kufonera bheki munhu afoni saka iye akabva unoti munhu yakafona achataurana nechi achanzwa voice neShamwari yake ndopa akamhanya kundibata ndosaka akatanga kundirova kuti ndisiye foni but ininione yacho ndakabva ndatanga kumudzosera ndokurovana kwatakaita saka vatamati ndasatorari pana anondijairira ndingamborohwe nemukadzi wandakabvisira mari anojairira vakomana vakatoedza kudomuti ai wakabatika iwowo ndiwakanya ndavangomupa foni yachona vapedzerana vari trona aiwa anojairwa nemukadzi wandakabvisira mari akapopota sisibeni obva abuda zaaenda nonga akaenda zve1 hour ino ndasaramba ndakabva ndatongonopinda mumbavu because ndandazara ropa manje because ndaibuda mukanwa muhuno ndanda kubuda ropa nokurohwa kwega kufeswa nandeti apa ndazvimba maziso angu ese azvimba handisi kuona ndapinda mumbavu ndageza ndabisa hembe dzana ndakapfeka dzekuti ndada kuenda kubasa dzabvarwa mazamu enyese abvadzaya ndapinda mushageza makagwa musiwo yose makagwa chaiko lawa zisimeli zvokuti asi ndakadzoserawo zvekandogona handidi kunyeba ndakadzoserawo zvezira rangu hai makagwa kusvika madambukadambuka kudaro makarohwa akadamburwa hembe sisimeli zvozvokuti munhu anokanganwa kuti mukadzi akandidambura hembe ndanangonopinda mushawa mubva ndageza ndandazoti panguva diki diki 1 hour adzoka bva angosvika bva angutora zvaakatora bva abuda bva aenda saka ndofunga yakabva yangu kuenda yakabva yaenda kwadokta bva yasvika bva yanobaiwa titinasi nekubhandeji kwachigumwe ndobva yaenda kubasa ndobva ndasara nokurwadziwa ndobva ndangobuda ndobva ndangonotenderera ndofunga kwandaigara papane kamwe ka distance kekuti unogona kuenda the other side ndobva ndafamba bva ndaenda ikoko ndobva ndatosvika chitodzi apa pambapa pane imba ndobva ndanotora mari ndakabva ndapinda mutauni murustenburg ndanotorwa mari because hatine tomakadzi but yaireflecta kwaari ini ndikadhirowa mari kana ndikatenga chinhu mari yaireflecta kwaari saka ndakabva ndanotorwa mari saka ndakaona pawhatsapp pangu akunditi watora mari yei handidaupindura ndakangoverenga bva ndaupindura ndobva ndadzokera kumba bva ndanotora zvinhu bva ndanotsvaga motikari bva ndatota zvinhu zvangu zvese ndobva ndaenda bva ndatonopinda kumba kwekuya bva ndanobhadhara hemba iye adzoka kubasa ari kunzi akadzoka kuma2 am adzoka kubasa akasvika mumba maground ini ndandatama ndakabva ndatiza masikati yayo ndatiza mwiri wangu asingarwadze sisimene asingagona kufamba ndasingatogonyana kufamba apa handisi kuonaka mukomana yakatongoita utsitsitse dzekuti sinototi amai ava warohwa mutauni ndakapfeka kepi kuvhara kumeso ndakavhara kumeso apa mazino achingotamba apa mazino apa manje handazoti tikubhilidha kwe kwandoramba ndichita mazino angu ari kutamba allright airova nei nezvibhakera aindirova nezvibhakera anombotora aitondorova nezvibhakera chezvo ndozvaindorova nazvo ndobva manheru anzi akadzoka ndobva angosvika ubva angoona kuti mumba muno maground ndobva angotora anzi akarara akagara pakona because ndakangosiyiwa ndaisa hembe dzake matutebrush ake zvinhu zvake zvese pakona zvimwe zvangu propati yangu yese ndakatakura hembe dzake nezvimwe zvake zvekubasa ndakasiya ndaisa pakona maturusi ake ndasiya ndaisa pakona pandabuda ndobva ari kunzi akangosvika ubva angogara ovharara ipapo makuseni anzi akangomuka munhu akatanga kufonera munin'ina wangu ari kucape town zvikanzi ndiri kushaya koni zvanzi isusu chatiri kuziva ndechekuti kona anogara newe
saka hamutsvaki ndozvakabva pandimnin'ina wangu ndobva afonera mama vangu ini mama naKoni takanetsana asi Koni akandirova haachataura chokwadi kuti takarovana akati ndaropowa naKoni mama wangu akati Koni chaicho anowana simba rokurova haatauri munhu haatauri inini vanin'ina wangu vanotaura inini ndini singatotauri mumba medu vamwe vangu ava vanotaura mama wangu ndopa wakatonetsana naizva munhu wauri kutaura ndoziva asingarovengi kana kutaura haatauri and don't forget ka tata ndofungatanda ne2 weeks ndabva kucomplaina kuti munhu yaari kundineda ndabva kufonera mai vake ndabva kufonera mama kana mama ndada kudzoka kumba ari kunetsa haachadzoka kumba in time mari haachandipa ndobva mama watonditi iwowe imbomusiya mutarisi ingomutarisa usamupindura usamuite sei saka iwowe uri kuti azokurova chirudzii kana nesimba rachona arwana kupi ndozvaakabvunzwa namama anhu anguda mama wangu muti mutsvagi inini mushokwerani handisi kutosvitsa kuna baba vake ndondikasvitsa kuna baba vake muchanetsana tsvaga mwana wawo kana wamwana mwana wacho unondifonera ini ndotaura naye ndozwa kuti chii adzoke kupi kumba iye aida kuti mama vataure nini ndidzoke kupi kumba pairi pandakanosvika uko pandakatama manheri yayo ndakabva ndanosvika kumba bva ndanoburitsa bhatiri neline ndobva ndati foni line uko bva ndaisa mudro bva ndasiya zvakadaro kumba nyuwani kwawatotamira uko kwandatamira kakandakabva ndasvika bva ndadzima foni yangu ndaburitsa bhatiri ndobva ndaburitsa line bva ndakanda mudro apa pese apa hausoda kuziva kuti munhu ari kujoliwa naye ndiani handisi kuziva ko manje haunawo here kuita mistake yekuti semunhu saShamwari wabhururu waivigira sadza masikati uchimbodii haunaita mistake yekuti uchibuda mbobva wafonera bhururu because ndo basa revafriends ka kuti Shamwari kumba kwadai so saka ndatobuda inda kudai hauna kumudza handina sisimela mbeno zvakangonda shadzangu iye ndiakatoendako kundotolo ndiyako ndokwakanobhandejerwa bvaiswa sauti nandaziva kuti shasha pandamuruma pepe ndokwaaenda alright hey Shamwari idzi haya inini zvekuzotsvaga zvozotsvaga munhu kuti wedo zvandakuita kuti zvandakaita ndakabva ndangofungwa kuti panapa ndakutiza ndoda kugokutiza aitosi anditsvage ega handisina vandoda kuudza kosi kana vemunext mangu vandaigara navo mamazimba andaigara navo munext vakatosvika ukati vanozva kuti pane vakomana vari kubudisa zvinhu nekuseri kosi ndakati kune dhori rimwe rekuseri budisai zvinhu nekuseri inobva ndabuda nedhori pafranitonge ndakabata handbag saka ivo vanozva kuti kune lori ratakura zvinhu panze naivavo vaita zvokurara SIS MELLY saka ndo advantage yandakatora saka vakatoti vabuda vakangotakura handbag vachiti ndiri kudzoka manje mba maground saka ini ndakazopinda uye ndakazoona mba maground ndakutonzi tuyeye mukweveme kona aenda kupi asiya mba muri ground wani handi ndakutoonera kuti ground ichi abuda wani masikati achindiri kudzoka manje ona saka kubva nangodzima foni yangu andabisa bhatiri vandangokanda mudro saka 1 week yese kapari paclose saka hapana akanyanya kundiona that side and kwanga kusina mazimba futi ikoko mazimba anga ari mashoma side randakabva ndanotamira ari paclose ndakaita 1 week SIS MELLY namba vanhu vari busy kunditsvaga kwandaigara side randaigara asi kamoyo keushamwari wenyu wamaive kamoyo akana kuda kuitirika ndifonerere here bhururu ndimutaurire kuti bhururu ndakazotiza kumba ndiri kwakati apa musati maziva kuti bhururu ndiye ari kudliwa chi nenababa vekwenyu SIS MELLY taenda ndakagumbuka mene ndasingadaitara nemunhu alright kana mai vangu vakatozopopota kuti saka ungabva wadzima uzoti udzoi isusu kuti uri mupenyu sosatafunga kuti wakafa handinova ndakatsvaga kana vanin'ina vangu chaichaivo handina kana wana wandakatsvaga nguva iyo ndakazoti after a week ndakachidza foni yangu ndopandakatrega ndifonere mama ndopandakafonera mama ndopandakati mama ndokumbira kuti munditsvagiro mota ndidzoke kumba ndobva zvanzi uri kupi ndikati ndiri kuRustenburg kanti ane 1 week pemikoni tiri kutsvaga ndikati
takanetsana tikanzi ko wakazorwere murume era namborwa murume iye ndiye akandirova ndopandakatanga kuti noti pandakasvika musi wandarohwewo ndakazvitora maphotos sandopandakazvafowadhira kuna mama ndikati izvi ndo zvaakandiita izvi tenzi iye akatumira chigumwe chakabhandijwa chiti wakamuruma ndopakanzina mama alright chega nditaurire chi taurire baba vako kuti chi takuwana ndobva mama vafonera baba vangu vari kubasa ndopakatamuwana baba vangu ati alright ngapo ndikandigona kuti chi ndogona kuona here vakomana vanokwanisa kunomutora kupi kwaari kugara pasina adzoke kumba tovagadzirisa sei vana ivavo ebva mama vangu kuti alright saka une chikafu here ngati ndakatora mari musi wandaita sei wandatama saka ndinayo saka uyu munin'ina wangu akuno ndopa akazofonera murume wangu akati Conny foni yake yaona taura naye unomuona unoti ari right because ari kutaridza kuti ari kurwadziwa but manje handaona clinic manje apa zviri kubleeda mukanwa manje saka ndaiti zvichapera saka ndandakuta zvezvokuti makusenekeka ndoisa mvura nesalt ndopfunda ndopfwera zvomboti mire kana ndaziva kuti mazina angu ndaita atokanganisika saka ndopa akazondifonera zvikanzi uri kupi ndobva ndazomudirect ndobva asvika ndopa akanditi kwewo unongotama network ndimfonere futi network regaiti mufonere futi hei zvakaoma shamwari idzi sidanyatsokunzwa zvakanakanaka pashamwari saka inenge network yake achimiraiti mufonere direct network yake regaiti mufonere direct akufona alright hello network yake try it. Hello? Yeah, ndofuna network yenyu peta china ichitiza iko. Ndadzima wifi yangu. Alright. Ndaisa data. Alright. Ndaisa data rangu. Alright. Saka ndofunga ino kona tawo. Ndopa akauya, ndopa akanditi koiwe. Peo nongotsiza usina kutaura kuti anamuti zvawakaita se zvakandirwadza ndopa takatomboti taurei kwemazuva ndopa saka paidzokera achidamba kwenya tidzokera maiti ari kuindepi imizoti mbakuchina handinobvunza aingouya kuseni ouya wosvika ouya neti aibva dzimwe dzenguva aitoti aingouya kuseni wongosvika wongoti warara sei ndarara hangunzi ndangoti ndoende kucheka kuti uri sei wakunzwa sei enda kuclinic ndotoramba kuenda kuclinic nzienda kuclinic unotasvika mazina ako saka ndairamba ndikati handisi kuda kuenda kuclinic ndichaenda kuclinic ndakumva saka cha mazuva makana achiuya kuzokudongorera musati maziva akatita mwedzi wese ndisiri kutomboziva ndakangozvigarira hanguko apa makutaura nemurume kawo koshamwari
handisati ndambotaura naye iye haasi kutonditaudzawo hapana ari kutsvaga mumwe ini ndakangoti pamwe ari bhizi kusaloni kwake. Alright. Saka mwedzi murume pamwe aitomboya chivata onga makusina chinda. Aiwa, kumba kwangu anga asingarari. Aingoya kuseni chete. Obva atoti ndakuenda ndakunogeza ndakuenda kubasa. Ndotomuti alright. Wotobuda woenda kubasa. Wotoenda kumba kwake. Apana ndoti ndinogara mumba mangu mukakona ikoko kantorera zvinhu zvese. Ndamba munhu atamba akugara neshamwari yangu inini haachakaundudza kuti inini kuti andudze kuti ndogara neshamwari yako hazvisi kuita. Saka ndopandakazotanga kuchifamba after mwedzi manje ndopandakachitanga kuchidzokera kubasa manje. Ndakudzokera kubasa because murungu wangu akazoti achidzoka kubasa ndopandakachitanga kudzokera kubasa. Because ini ndaisenzera murungu wake iye aisenzera kugaraji. Because yanga ne-service station, murungu wake anga ne-service station. Indaisenzera kumba kwemurungu. Alright. Saka uyangu kona haasi kunzwa mushi. Takarovana saka ndinge na face yake yakaita seyakazvimba. Saka akazondiruma. Ndozvakangotaura nomurungu wake. Saka mungu angoti alright, muzoti anzi take as much time as you want. Saka nguva yese ndasiri kuenda kubasa ndopakazondifonera anzi wakunzwa sei handiri right. Saka murungu akatofunga kuti musi wandakadzokera kumabasa akatofunga kuti tikugara tese mu1 room. Alright. Pandakazonoti tisi kugara tese. Ari kuchita but handisandoziva munhu waari kuchita naye. Ndobva mukadzi afonera murungu akati iwe bvunza murume wako ni kuti chii chiri kuitika kona ari kundiudza kuti havasi kugara vese ane mwedzi achitogara kwaari kugara uyu murume ari kugara kwaari kugara mubvunze kuti chii chiri kumbotora ni basi wangu murume anga ane makore achisenza kubva 2007 yakauya akatanga kusenzera murungu iye. Saka anga ane time saka anga ane nzvimbo ndianga amaneja pagaraji pa. Saka vanga vakuwirirana. Saka ndopakanzi mubvunze kuti chii chiri kuitika. Ndopaka murume ndopakangotsika nyaya kuti hapana chiri kuitika tiri kugadzirisana. Ingoti iye ndiari kungomhanyira into conclusions. Hapana munhu andiri kuona iye ndiari kungofungidzira. Akangotsika murungu wangu saka murungu yakangofunga kuti pamwe kungofungawo kwangu. Pakati but iwe unofanira kuona unofanira kudzokera kumba. Ndera kumba handisi kudzokera. Kumba handisi kudzokera. Kukwaunoudza kunzi vati vakavhura sehani bho ndoshakuuraya unodzokera sei? Handada kucho. Ndinotya kurohwa. Ndinotya kurohwa. Musochona ndopakata unoda kuti tipfuure nekumba kwamaigara iyi. Because aive achindisiya aidriva kubva munogara saidi unonzi SIS MELLY. Kusafari 10. Ndopandaisenza ini. Safari aindidriva kubva ikoko kuya nene kuSunrise. Kuyazondisiya kumba. Saka ndopakanda unoda here kuti tinopfuura nekumba kwachona kurugara murume wako. Kana uchida wotaura zvinhu zvemurume wako munobva matama mubva munzvimbo yacho nayo moenda imwe area yamusiri kuzivikanwa senzi uri kuti wakatamawa kunew area ndounoona pamba pauri kugara. Saka ndopatakapfuura neko patakatoona mumba muime mato nevamwe vanhu vari kulonyiwana. Ndopakati imimi makauya rini zvikanzi isusu tatone mwedzi tiri pano murume uyu akangoita zvinhu zvake akati ndakuenda kune mukadzi wangu. Murungu wangu ndopakati iwe koni chii chiri kuitika handisi kuzive handiri kutoona kuti nini nditori surprise sezvauri kuitawo seems munhu amuvha ini nemumwe mukadzi. Ndopandakati hatipfuure nekusaloni kweshamwari yangu ndinyatsonzwisa kuitika. Saka ndakangokana patakasvika kusaloni ndakaona zvinhu zvemurume wangu zviri pakona matools ake akaiswa pakona. Ndobva ndakatanga kuti ko matools auya ari kutsvagei munhu. Zvikanzi akandichengetera. Saka anokuchengetesa matools ake kokumba kwaari kugara adi kuisako. Zvikanzi ari kuya chirara muno musaloni.
achigeza kumba kwangu. Ndikati Shamwaridzi. chiro zvikanzi ari kungorara pakauchi apa, and then inini ndikazoya ndichivhura woenda kumba unogeza. Ari kuti hanzi ndiri kunyeedza kukunyengetedza iwewe kuti udzoke kumba. Ndidzoke kumba kwaakavharisa. Handisi kuti akavharisa imba. Uya akutoshamisika Shamwari. murungu wangu inini handinokumudza kuzvipika, asi murungu wangu ndakakumudza kuzvipika. Ndobva angoti, you know what, Conny, let's leave this place. Okay. Let's go. All right. Let me take you to your place. Let's leave. Saka ndakapinda motikari zvikanzi, how long have you been friends with this lady? Since 2009. Zvikanzi, does she have a husband? Vandati, no. Zvikanzi, Sunny, your husband is sleeping with this man. With this two lady. I don't want to lie to you. I noticed so many things that I picked on her. Your husband is sleeping with this lady. She's your friend, but at the same time, she's sleeping with your husband. She's a double snake. She's got two heads. So if I were you, stop talking to her. Block her if you can. Don't ask, because now she was asking you to see how are you doing? Murukutaudzana here because akatanga kundibvunza mubvunzo yakawanda. Murukutaudzana here. Saka murume wako akafona here kumba kuna mama wako kuti mugadzirisa. Zvozvadava zvati muri kuita chii mapa stage ipi? Saka ndozvakanzi murume wangu, ndosaka ndakuti let's go. Don't answer it. Ndosaka ndakumudza kukukata kuti usam answer all those questions because abvunza mubvunzo 4 one time. Because she's a therapy. Murume wangu angari therapy pa hospital Okay guys, sorry guys. Ini ndutoma drink yangu panapa pa ine straw. Anditombomu drink kana kumwira muglass. Ndinotomwa ne straw muwine glass imo ndo zvandikutongofila kuda kuita. Handiti maona. Saka musanetseka nehenyu itori drink yandatogadzira ndega ka passion fruit kangu kandagadziraka. Hanoona saka ndotoisa muchiwine glass imo not ndo maglass ari pa ndina mamwe. Ndotomwa ne straw imo asi zvitopinda mudumbu. Hande henyu mberi. Atinoza kuti tine maticha panapa. Tine maticha ringaida kukudza kuti vari kumwira muwine glass vakaisa straw. Ndozvati kuti wakuda panguva iyoyo. Kuisa straw muwine glass imo ndichitomwa. Zviri kutofaya. Zvinongozi ndamwa. Ndo chirungu chacho. Hande imberi. Usamudaine because aruna kuinvestigator kuti muri pastage ipi nemurume wako, because the way she's asking so many questions anobvunza mubvunzo 4 one time without taking a break. Usati wadaira kana mubvunzo 1. Rumakasingaiti. Mina ndichazokupai recipe kana ndinda ndimboitry hangu recipe. Ndichazokupai asi yabuda zvisingaiti yandiri kumwira muchiglass. Saka ndikuda kuzoitengesa handimaona panopera lockdown. Saka ndichida kunyatsotrya kuti alright uchishisira vanhu muwine glass so handika uchisave vanhu. Unokaisa neka straw kachona inobuda sei. Saka recipe yangu yandagadzira but iri kutofamba singaiti. Ndichakupai recipe yacho pakupedzisira because ndoda kuzoitengesa kushop kwangu after kuchi restaurant uko after tapedza zve lockdown zvapera. Saka ndanchingoitry saka ende yatinyatsobuda chako chaiko but ndichakudzai kuti ndaita sei. Hande henyu mberi. Alright. Saka ndopa yangodza ane murungu wangu akasamudairi because she's got so many questions. It's like she wants to figure out kuti chikuitika. So either wako murume arikumudza side of the story. Yako side ndora tatadzwa. Ndora akarika kuchitaura iwe. Saka ndabata kuti let's go. Saka ndoba ndatokuda bhato ndiperekeza bhato tikakumba. But mufungwa dzakwewo mufungwa dzenyu mimi pamakaudziwa kuti this friend of yours is sleeping with your husband makazvita sei makazvitora sei? Ndakatomboda kubvoti no, I've been friends with this. Ndakatomborambira murume wangu I've been friends with this lady from 2009. Handifungi kuti angada. Zvamba then inini ndinoshanda nevanhu hospital. Ndofunga that you've been with me for some time. Conny. Ndofunga tinoshanda kuhospital ndo vanhu tinondoshanda nevanhu
vanotamba nepfungwa dzevanhu izvi ndobasa rangu so ndatoridha pfungwa dzeshamwari yako koni saka ndiri kuti kana waronga stay as far as you can kusvika waziva chokwadi chiri kuitika pakati pavo vari two vana ngoti alright asi wakazvibvuma here mumwoyo mako kana tavangoti murungu aringotaurawo ndaizviramba ndasandambouri kubva tanga kuroorana 2009 zvikuru bhururu wako uyu waunga wada nemwoyo wako wese uyu uchiwa kuti ndiye ungakurumidzi kuchibvuma panongosoti wambosangana nazvo zvokuchitwa unomboramba it first kuti maybe pamwe vanhu vari kungotaura bcause kubva 99 yandatanga kugara nemurume wanga ndasandambohurirwa munhu wangu asi tanga kuzondiurira 2013 iyo wakatanga nebest friend yangu saka pavanisiya kumba ndobva ndato saka ndonga papera 2 days ndichienda kubasa ndava ndasangana nemumwe mukadzi mutaxi musoshona ndakakandisira mutauni ndobva ndatomndandisira mutauni pane zvandaotenga mushoprite ndobva ndisira mutauni saka ndakwira kombi ndopapa ndakangonzi muri right ndiri right ndikanzi saka mukadzi uyu anozoti ndini wachona koni wachona zvikanzi vana vekuzi vakuenda vashara vari kuita sei nderavaita shamwari yako yotora murume weshamwari yake vanakati muri kuti mama vaparo vechikuru saka vanozoti ndini wachona koni wachona vari kutaurira vari kutongoti inyaya yatekeshera muraini kwawakabva kwaigara kuya saka vari kutongoti variwo nemuzimbe vachingokuti havasi kuziva kuti ndiwe muridzi wenyaya havasi kuziva kuti ndini muridzi wenyaya ndarwadziwa nokuti ndanzwa kuti vana ivavo vakabva vese kumba vana vakasumudzirwa nevabereki vemukadzi mukomana akawanikwa asina kana chinhu mukadzi wachona ndeakasimba kukumira kuitisa murume kosi kudidi ndone patani dzachona zvadzeni dzakadongofanana neyangu nyaya zvotonzi vabereki vachona ndo vabereki vemusikadzi ndo vakamutoresa pasipoti vakamisisa vhiza because vanhu vatakabva navo kwataigara ndo vazenge vakutora but munozivi sitasingambotarisira kuti murume wakona angadai because akasumudzirwa vana vakaroorana vari vana vati because takaroorana mumwe achitena 18 mumwe achitena 19 saka zvinhu zvokuti munenge muri vana saka zvezvokuti takagurumwa nababa vangu namai vangu inini ndo vaitomira kutozvototi ichichichichichi vavamiitisa kosi yezesa because murume wangu aiyemagetsi saka akazonge akusenza kuzesa zvizhinji zvese ndaitaitirwa nababa vangu namama vangu inini zvizhinji kana pavakaita makombi ndiye akatanga kumbodhiraivha mamakombi ababa vangu inini saka zvizhinji ndaitanga kuona the first priority yachona nguva zhinji saka vanhu vatakabva navo kumba kwataigara isusu kuharare ndo vakazenge vakutaura kuti but tasingambozvitarisira kuti angazorwadzise kuzi munhu akachengeta plus vana vake kutaura kwatiri kuita kuno vanoendesa kuchikoro naatezvara vanoendeswa kuchikoro hatina zvo zvokuti munongonzi endai henyu south africa vana tinawo imi kana mangofunga kutumira ndimi munotumira ndo vana vangu vaidziswa nababa vangu namai vangu saka ndopavakatanga kutaura ndopandakaziva kuti mama muri kutaura vanhu vapimi kanzi ndotaura thomas nakoni thomas nakoni zvikanzi shamwari yake uyu shupikai ndiari kunzi atora atora murume wakoni unoziva kuti ndakadikitira mukombi saka iwo pakanoti ko uri right ere mwanangu ndiri right mama vhurai windo renyu ndopavakavhura windo koutonga wavhunduka ndinavani vavo ndo vakaziva mama kanzi unovazirepi ndikati ndini konocho yes precious sorry mwanangu sorry hako mwanangu sorry mwanangu ndopavakada kuchitanga kuida kuti vachidzosera mawedzi avo but vanga vatondiudza kudhara sorry hako mwanangu handinozoti ndiwe ni mwana handikuziye but ndango vakadzi
Tengesa mutsvairo nevamwe vadiki moti vanokuziya vaitodzi vanotoka svika pamba pako hanzi unotovabikira sadza unovapa mvura. Ndandisina basa ndairi kuti kana munhu wekuzimba akasvika pamba pangu sisimene ndandisina basa kuti ndiwe kupi kana dii. Ndandiri munhu wekuti handina problem naye angosvika pamba pangu kana mvura kana chii ndaipa. Saka vamwe vakadzi vazhinji vaiva vachitengesa dirwa vanga vakundiziya. Vakadzi vandopanga vachitaura nezvako kudididididi naona ndazoti bastop yangu yasvika mama right mama no problem. Ndopandakazosvika kumba mai ndopandakachitanga kuchinyatsofunga mai zvakataura murungu wangu museuya. Ndopandabata foni yangu vandafonera shopi nai shopi chii chiri kuitika pakati pako naThomas. Ndapana ndikati kana usoda kuti ndifambe kuya kusaloni kwako ndite noizika ndiri watondudze chokwadi abva andikata akabva andibhuloka abva andibhuloka akabva andibhuloka kuwhatsapp abva andibhuloka ndobva atora akabva apisa line rake ndobva isati mail line akabva anotenga mail line neselsi vatanga kushandisa selsi ndobva aufonera wangu murume ari kubasa zvikanzi kona aziya nezvino ndopakanditsvaga imba tibve patatu apa vakuda kutiza pamba pandaiziya vachienda kumwe kuita kuti ini ndikazouya kueria kwekwandaigara noni andafunga kuti mangwana ndotonovatsvaga. Saka maifundiswa mwe vandaifambidzana napakati usanobvunza siya zvakadaro mirira wako murume auye andiwatanoema kusenegeka achikucheka ndikati ndopandakapa akazoya kuseri kada nyaya yako ndaiziya munhu waufambidzana ndamuziya zvangu unongoteerera makuhwa iwewe haunzwi ndakakudza kuti siyana nezvinotaura vanhu vanotaura chichichi daraiwa ano is fine handina problem nezvo itai zvamuta se zvamuri kuita inini iyoye neni zvaita se zvapera saka akafungwa ndiri kuseka vandatomti iyoye neni nezvako zvaita se zvaperera panapa. Kana wakuda kuyazondiona unongochiya uchingondiona kana une mari yaunondipa yevana unouya uchindipa mari yevana wandoendesa zvikanzi apa manje basa rangu ranga rapera zvikanzi because ndandaregera basa ndanda kuita maproblems ekukolapsa ndanda kuzarirwa ndokolapsa pandazarirwa ndakolapsa ndabva ndaita constipation ndaita mapels malungs angu ari kuvhara apa handisi kuenda kuhospital ndiri kungofamba ndabva apa ndakazokolapsa ndiri kubasa ndopakandiendesa kuhospital zvikanzi ane depression bp yake yakakwira tisingaiti saka anogona paanomuka anogona kumuka akastroka one side ndopandakazomuka ndobva ndita inozechikoni mbotora madei is off bogara kumba umboita sei kana afunga kuchema wochema kana put nchuya every week twice a week murungu aiuya kana tumai kana tuwiki paanenge ari free aidrive hoyo ndikansena ndakuzvikwadza manje namba maconstipation yeya mapels apa handimwe mvura handichadya zvese system yangu iri kuchita shut down ndichifamba ndobva ndazoti ndikaendene mushoprite yekuhamtown time ndakapinda mushoprite ndatora basket ndikufamba handizozoni ndakakolapsa hawo ndakangodonha ndakolapsa kuti ndakakolapsa for 5 hours ndakaendeswa kuhospital ndakatadza kana kumuka vakuti kanga ndakakolapsa for 5 hours handina kumuka vakatry nekuti vandimutse vakanditadza kundirevive saka pesonona ndakafonera ngari munin'ina wangu ari kuno Cape Town ndo wakafonera vachibvunza yangu kuti chii chiri kuitika because bp yake iri high and munhu wako akolapsa but now tikutadza kumureviva kuti amuke because ane time akolapsa saka takupa bed ndakava ndapuwa bed saka
been hours now asatamu mningi wangu aja kulespect ndoba afonerwa gotweremba medu ndoba afonerwa vakadriva nemurume wake kuya kuRustenburg vakasvika muka zime ungaitwa vanabva ndakolapse muShoprite vakabva kuNespect vakasvika kuRustenburg vakasvika vachizwa kuti asati amuka ende iyi munogara pabhedi pake but asati amuka. She's been out since she came here. Saka asikuziva kuti anomuka anenge ari mustate yakamira sei but ari kunzi anenge ane depression aita depression so it's either sisi venyu vakararama pamapills vachararamba either nekutobhala nemacounseling all the time because state yake neBP yake is very high. Apashafonerwa because ndinonga kuti afonerwa ukona kuRustenburg kuno Cape Town apa kuti akafonerwa kuno amba afona kuRustenburg ayiwa shashaka mbouya aina mbouya kuzokuona mama wangu kana mbouya taita 2 days vakatozotsvaga maifundisi yakazvadirecta kumba kudai kwananda kuroja kunyowani vangotora makizi ndobva vavadirecta vanguvadirecta zvifambai sususususu mukasvika pakadai so mosvika pamba pangu mutozokupai mwana anonokuperekedzai kumba kwako kaanga akugara iri kunyowani ndokwavaenda vachinorara dzoka kuseri vachichindoona anamboya 3 days kana kugutika kuhospital kana vese naShamwari yangu kana mama day mama pavakafonerwa that day kunzi collapse mama wangu akabva ati ndakuyewo bhasi pavari kupeka my mom lost it vakabva zvokuti vakavhukana kuti vakavhunduka kana kuti vakadi mama wangu akapfeka pitkot pamusoro pesketi vakapfeka pitkot pamusoro pesketi vakwira bhazi vakadaro vakwira bhazi vakadaro shame. That's mama who lost that by papa mama back BV go back to sugar from there mama never saka neShamwari yako hamuna uzombovira makasangana kubva zvakangomubvunza pafona kubloka hamuna uzombosangana kana kuonana kana udii adikana uzombosangana naye andina saka nanhasi vachiri vese nemurume uyu vari vese kwatone vana vaviri kwatone boy and girl ini ndine vasikana vega vega saka zvakaoma imika saka munotaura sei panyaya dzevana apa panyaya dzevana munokomunikita sei nabhuru wenyu Pretoria. Ndova ndatagara Pretoria ndakagara kuchora about 4 days. The 50th day mningi nangu alikuno Cape Town akabva tenga ticket. Ndova ndatouya kuno Cape Town. Mningi nangu achibva ndichikwidzwa bhazi mningi nangu achienda kuRustenburg achinotuta zvinhu zvangu achienda nazvo kuPretoria. Achitosvika tsvaga flight achibva tongotanga kugara kuPretoria. That's what happened. Ndokuya kwandakaita kuno kuCape Town 2014. And up to now, ndiri kuno Cape Town. Ndakangosvika
2015 vandawana basa pandakawana vandatanga kusevenza up to now sisimeela ndiri kunyepera Mwari vanogona ende Mwari vane nyasha ndinoda kuita makosi vanditisa OP ndane OP ndane housekeeping this year ndopanga kuti ndite ECD partition saka ndiri kutsvaga nzvimbo ari kunonditi pavana sisimeli handidi kunyepa ndaneta. I've been trying my best kuti chindibatsirawo haabati kubva zvamakabuda imi vana vachakambondovaona wei? hana sinsi asati tamboenda kumba 2000 apesera kuenda kumba 2009 haziye vana ende shamwari iyo yakatoti gome mana ikatogara itoripo hayo kana kuti chirega nditiwopa vana apa vana vani vanoziva kuchengeta pake vana tu ivavo vana vani vapona vana basa so nguva yese ndinongomira nevana vangu ezvozvo mukuru wachona shes now 20 autena 21 gore rinoti last year anga ari musecond year kuharare poli anga akachita marketing management akabva aspoilwa nemukomana and then vandimira poison but then Mwari vanongopinda akabva akomudza vano flashwa out poison mwana akamapoison hanzi zvadii asipamiri akaspoilwa nemukomana kuharare poli saka mukomana akarapa saka uda zviuraya because yaita nhumbu saka ezvino saka ari paharare poli akari musecondly saka akamwa poison lake gogo wacho aminoti gogo wacho akangonyumwa sei hanzi ameti akangonditengezika ndine mubedroom aundonoti vasikana vari sei ndokunopinda ndivanona ari kumonyoroka ndipo vakazoita zvehasha pakamwa poison kwakumhanya naye kuhospital bva apambwa out poison but ari right ake saka right now akagara mukomiroti akasununguka then ndonoti ndokwanisa kurezawo mari here kuti wakontinye apedze chikoro chake and then the other one ari kuenda form 2 akamisa paboarding school saka uyo ari kuendawo chikoro ndinongozvichengetera vana vangu ndega sisimeni yo zvakaoma thank you very much kola waitako ende Mwari wakuitira zvakanaka ramba tumwenderera mberi nekuchengeta vana vako bora ngoma iri chingosiya zvakadaro at least you have moved on upenyu hwako zvakanaka hapana kana chakaipa chiripo uri kuzvigonera asi uende kunotsvaga kuti wasungwa mazino kasha mari yaichona nesalari yangu yesesimele zvisikubuda hanimuzwa izvo zvinodaro mumwe wacho yanimuzwa ndinoti kuenda mugarisa chikoro ndatomuti ngatombomira akatodaro nditomboona kuti tombodhilana nouyo ari form 2 ari kuenda form 2 unoenda kakupublic nikiri hospital kune madentist vonokusunga ndichatraya kuenda because it's been long unopesera waora magums ndatone 8 years now ndibomadza and ndiri kungoenda but endasha 8 years uchingogeda mazino indautariswa kuti chii vasunge mazino ayo ndichaenda sesimele usaramba uchivarengera saka nyama hausi kutodya kaiwe kashoma unoruma nekusaidhi kana kudya nyama kana kuti ndoteka tumapieces ndoisa mumasaitu ndokuti ndiitenge but mafranti itangu hayandikwanisi aiwa iwe chi ndanosungwa mazino please ndanosungwa mazino ndanosungwa mazino waita hako mnin'ina nekuya kuzoti da kushiya nyaya yangu yevamwe yekubhedhewa neshamwari yangu. Thank you very much. Tevera makomenti rega timbovhura malights timbonzwawo vamwe vakabhetrewa neshamwari dzavo
infact kana aripo manda kushenya ke because tine topic yakamirira betrayal yemafriends one day angasiri nhasi, but kana aripo nda kutaurawo kana tada kupa mashoko ekukusimudzira kana ekungokunyaradza hativavhariri varipo handichika techingozonzwa kuti zvakamira sei. Ramba uri strong, ramba wakatotsika, ramba wakadzvanya ende zvinotoita. All right, thank you my sister, bye bye. Bye bye. Right guys, yo edzo shamwari dzenyidzo madzinzwa guys, shamwari dzenyidzo madzinzwa, shamwari aidla nayo everyday, achibika mudheka, achinosvisa sadza, chikafu, achiita sei zvese, ndo shamwari chaiyo yakazomutorera baba, vachitori mafriends vose, ndo yakazotora baba ikabva yaita kuti vatove murume kwa paviri vana vaviri varipo. Animal pane vana 2 vatoripo. Saka ina ndisikuti ndine live yangu yandichazouya nayo yandichazouya nayo yakamirira ningirikiri anonzi vanhu vakabetserwa nemafriends avo isiri muzuva ranhasi handichika. Saka zvanhasi ana aripo akanoda kutaura namai ava mashoko enyaradzwa namachi to find something. Hamuna zvikuitika pafoni yangu yandochaseta palive iri kubudisa macomments otiza ipapa yakangomira haisi kubudisa kana any comment or something, but anyway hazvina basa. Kana phone number ndaisa, kana aripo ari kuda kufonawo achitaura neshamwari yedu iyi aino kuti kumakuwa kuri kumastreet kuri kupisa kumakuwa kuri kunakidza singatomboiti, mongofona moti taurewo ndotora only 5 callers then mobva madzokera kumakuwa tichimirira yedu 7 pano yanzvadzi yechirume yaya kuti vazotaurawo pawakabatwa mukadzi wavo vachitwa lula nebest friend yavo handika kuti zvakafamba sei. Saka naari poda kufona handisi kuvharirai namba ndaisa, mofonawo motaura handika then tinzwe kuti zvakafamba sei. Nyaya yeshamwari iyi ichauya yakazvimirira shamwari kuti panyaya dzeshamwari apa toita seiko, totamba kusvika papiko, but kwaiko zvino toziva kutika vanhu munoziva kuti hatingaitauriko zvino nokuti kumastreet kuri kunakidza handiti. Saka vanhu vakawanda vanenge vari kumastreet sizvamunongoziva kuti chero mukaisa kumakuwa anonyanya kufaya handitika than zvinenge zvichitaurwa zvekudzidzisa. Saka vanhu vanotomhanyira kunenge kune izvozvo handi, asi tichidawo kuti rimwe deiwo vazonzwawo vaparticipatewo handimaona munyaya dzemafriends vachitibatsira kuti zvinofambawo sei, chii chinoitika munyaya dzemafriends idzi, totaura kugumira papi, totamba kusvika papi, mafriends aitoudzana zvinhu kusvika papi, chii chinoitika nemafriends and how best can we handle it. Nyaya dzemafriends because dzadai kunetsa nyaya idzi, dzadai yabva itawo coincidence yekuti tikutaura nyaya dzemashamwari pano kumastreet kuri kunetsa kuti nyaya dzemunhu weshamwari, munhu wawaidya naye, munhu wawaitrasta, munhu wawaifara naye, munhu wawaitengerana naye zvinhu then last minute saka nyaya dzachoka hadzina kunyatsomira mushe kunzoko handiti mazvona. Saka vari mberi vada kufona kana pasina ndigadzirire zvangu kumirira 7 o'clock inoyanzvadzi vaya handika ndimbokusunungurai kuti mumhanye kupiwo mumbononzwawo musazonzwa handi munoda makuwa musazonzwa second hand mumhanyewo minde ikoko handitika. Varipo here vamwe vari kuda kuti vataure something. Evelyn Moro ndikutoona macomments pane imwe phone because iyi handiri kuitisa live haisi kubudisa macomments ndakutoma ndatovhura imwe phone kuti ndione ichi macomments apa ari uku handisi kuona uku. Hanzi nanyasha panapa ini ushamwari hwakadai ndosvanaenda kujeri straight asi ndakuuraya shuwa kunditorera mhofu. Saka wofira mhofu woenda kujeri wafa wofirako mhofu. Iyo vana mhofu akadai kuzara mapolipop akadai kuzara munyika iwoda kufira mhofu. Akaita move on, akaita move out, akaita move on. Yes, zvatorarama apinda. It has been 8 years now. 8 years chaidzo achingorarama zviri yepi. Hello caller. Ndiri right maswera sei? I just want to big up mukadzi abva achitaura nyaya yake. Zvakaitika zvokutorerwa murume neShamwari. As why I say I want to big her up is
concentrate on kuchengeta vana vake nekuitira vana vake zvinodikanwa although ati ari kustrugla haazi munhu anotiuya kana anzi handichakudeka anoda kuswera achitandanisana nemunhu achisworotsvaga kuti ngaafanirwe kuchengeta vana vake ona iye vanenge vari vana vake kana munhu asingadi have your own pride of looking after your own children. Ndinogara ndichitaurira vanhu vaneti nekuti tinenge takazvara tese ndovabvunza kuti dai kuri kunzi achisipo murume akafa wainonetsana nani. Saka vakadzi kana tiri masituations ekuti tarambwa ngatisvikeiwo pakuheva that pride of kuzviitawo tumbingarudo twechikadzi kuti vangu ndinochengeta ndega kana munhu asingadi. Unoswara uchingotandarisa nemunhu uchimufosa kuti anzi ufanirwa kuchengeta vana. Kana wasingu chengeta vana vako wega, tambura nevana vako wega. Ndo zvangu zvandinoda kusheya chete. Right. Thank you very much Kola maita basa ngoti live dzadhumana kane nekuma street uku. Saka regai tizonyatsoibata zvakanaka nakatato idzapera idzi timbowa pamukana kuma street uku vambofambidzana because munowaziva madiaries iwa ndo ari kwese ndo anomhanya kwese ende dzinenge chinzi kwai majuicy idzo dzidzi adzoka patime yanga kuti breastfeed mwana time yaadzokawo palive vamanya kuenda kunohwa makohwa evanhu I hope zvinovabatsirawo zvichava zvinovabatsirawo anozai makohwa agara makohwa agara anongonakidza kasikana anongoamboenda tozomirira idu kana dzapera idzi tombozva rinyatsobata nyaya yemafriends because iko kwairi I'm liking it because ine dzidziso mukati saka kwavari kukufuti vanenge vachidzidzawo zvakare saka regai vanhu vainde vanonyatsonzwa kuti zvakare zviri kufamba sei. Thank you so much Kola. Right. Pane munhu andachida kufonera uiwe UK before uyawe azenge akundifonera ndapa live. I tried to call her twice but she didn't pick up that time. Azenge akufona Becky ta busy panapa. Let's try to see kuti tinokwanisa here kuti timufonere panapa. SIS MELLY. Kona yamainini zvinokana takukufonera iti tatawirana kuti 5 hamuchabatiki ndamubloka shuwai tatozotanga isusu irimwe shotanoti izvo munhu asi kubata foni tichafona tikati regai tiinde kune next kola iyo nakuti regai titry aiwa tataura wani tutanga nemi but anyway zvisinei hapana kuipa mauya pano henyu matauya takatsiridza music werumba wegospel unakidza fanda tataura ndikati anyway taking gospel to the next level ndimi kama makaimba nikikiri music yenyu tipei star yenyu kuti ramunoshandisa rekuimba munonza niudzai vateerera marega kuuya vanhu vakawanda zvino kumastiti kune makuhwa ari kupisa uku saka vanhu vamanya kumakuhwa kuti takatowanda pano vazomanya kuenda kumakuhwa patanga live dzemakuhwa. It's okay SIS MELLY. Ndinonzi Zoe. Ndo zita rangu iroro ndoshandisa kana ndichiimba. Kana muri ku YouTube zita renyu rakaperera chida kutsvaga munonzani? Ndinonzi Zoe Mutangadura Baby. Okay, saka makazvya kuimba zvacho makazvitanga rini izvi? Ndatoona because ndaenda ku YouTube ndamboona nikirikiri mamwe mavideo enyu emwe music saka ndikatoti hamusi munyuwani industry kaini. Handisi munyuwani asi ndakamboti nyarare zvangu. Okay, mati makatanga muri mudiki? Ndakatanga ndiri mudiki zvangu. Saka maimba kucheche kana kuti maimba yemushawa muchigezi? Ndaimba kucheche. Alright. Saka tiudzei kuti music yenyu iyi seinonzi ngarumbidzwe iyi yamakaisa rumba mukati. Guys mambonzwa here music iyi. Mirai ndikunzwe music iyi. Mirai muzvinzwire music. Mungangofa muda ndikutaura zvinhu zvisipo. Ndoda kuti mubatai music iyi. Ndoda kuti muzvinzwire music iyi. Mirai ndione kuti yakonekteru. Mirai music iyi. Nzwai. Hey, come on guys. Ayo, kai. Song ndoda kutombotisa youth yangu yekuchechika sezvo iri gospel itomboita ka-item nayo toda tomboita ma-dance moves edu echirumba-rumba kuchechimo. Affordable rides at the tap of a button.
Bolt, the smartest way to move. Let us see what. Hanmaona. Because song inonakidza iyi guys. Fair song inonakidza. Handimazviona. Saka right guys idzoke kwamuri mainini Zoe. Handitika. Apa munhu wamakaimbana. Zoe? Hello, diripo sisi. All right. Munhu wawakaimba naye apa muruzi? Zimbabwe anonzi Benjamin Rupapa ari kuHarare. Yo, zvanondere kuti kudapa munhu wokunana DRC koko kwamhene koko. Zvaanogona. Kusaka chakuinspire kuti muite gospel music kurumba chii? I think tikango consider kuti vanhu vakawanda vari kungochema nenyaya dzecorona, so we just thought kuti it would be nice to come with a song inongoitawo kuti vanhu vaappreciate Mwari, kuti kunyange tirimo mucovid imomomo Mwari anoramba ari Mwari. Saka it's a song of gratitude, kungotenda Mwari zvedu tichimutambira kunyange zvinhu zvakaoma. Okay. Saka masauzi akamira sei? So far kune single iro inonzi Ngarumbidzwe. And we have more that are coming pamberi papa. Okay. Yo, saka imimi inonzi YouTube channel yenyu kana vanoda kubata muri kuYouTube kaini? Ndiri paYouTube. Saka vanoda kusubscribe, vanosubscribe papi pacho kuti vakuteverei vanzwawo. Vanongoenda paYouTube panenge pakanzi Zoe Mutangadura Repe, obva vatoona inonzi chiYouTube channel yako, press pakanzi able to see EFM music inenge ichiuya after iyoyi. Right. Saka mukaenda pakanzi Zoe Mutangadura, Zoe ZOWIE Mutangadura kuYouTube guys. Mungonoklika ane music inonakidza singaiti. Andimaona inonakidza singatomboiti guys. Pane pamatomboda kutamba gospel tichitombosheka zvadani chiita izvi, tichimbosheka zvadani chiita izvi. Andimaona. Saka zvinodi mundo music yake yoyi. Guys, can you mumwe wedu mudiaries pano? Can you please go and subscribe pa YouTube channel yake kuningikiri. Saka unoda kutenga kuYouTube, unoda kutenga music yako vanaiwana kupi? Vanaiwana pa iTunes, pa Spotify nepa Amazon. Right, ku Amazon kuona nayi wati zvitaugwa kune music yako ndiko vanotengesa. Yakoda kuzotenga mapirate 15 rand guys. And because unenge ma destroy business reumwe wedu. Tiri pakusumudzirana guys kwete kunotenga zvima copyrights zvinenge zvakanyogwa muningikiri muma street umu chokuti ukangochiridza kawancha tofa. Plus why chedo chikada 5 rand, why would you go and buy arikucha mari ma CDs ai? Actually anongowanikwa pama platforms iwawanda taura, otherwise atina ma CDs atine tichitengesa. Oh, saka na uchida kutenga koko kwacho unobhadhara mari kuYouTube kwacho. Unongo subscribe to be part of iTunes subscription inokuudza kuti unobhadhara mari pamwedzi. All right, okay. So guys, handei tino support umwe wedu guys. Let's go inda totila kutanga kuenda inini. Handei tino support umwe wedu andichika ari kugonawo kuzviraramirawo nekuimba chipo talented guys. What do you prefer guys? Munhu ari kutozama kuimba ke oti ndisupport iwo guys. Handiti nemunhu anayacho kukumbira everyday kuti ndokumbirawo mari, ndokumbirawo chingwa. Chamunga prefer chikungoenda kuYouTube mone senyu like yenyu. Andichimaona kana moenda kuma iTunes kwataurwa kumai mwana mongono follow wawo ikokoko. Chiri nande chipi? Kuhand out nemunhu anototi ndokumbirawo I only need your support kungoenda kuYouTube mungonobayawo kuYouTube ikasumukawo kuYouTube ane mari anozokwanisa kudiwo kuwanawo. Anditi saka ngatiendei tinoteerera music wekukoko. Saka makutoita mashows ere wogara timu lockdown. Alright. Saka namotanga mashows nzotudza kuti tinoda kuhaya vaoneke kuti vakuhaya iwo vachikudedza kumashowziko muchinoimba muchinojabula navo muri ikoko. Ari pere mashoko munoda kuudzawo vateereri venyu ndo mafollowers enyu aya pano? Ndinoda kungosimbisa vanhu kuti ngavarambe vachingotenda Mwari nezvaari kuita muupenyu. Ino kuti vanhu vari kufa, but tikangoramba tichingomupa mbiri yake nekugadzirisa marelationships edu naMwari, just being right before God, that's the most important thing. Izvozvo ndozvo zvakakosha stereki izvozvo zveukama hwedu naMwari ndo chinhu chakakoshesa. Zvimwe zvese izvi hazvina basa zvinogonetera kumasure, but ukama hwako naMwari. Nhasi kuri kunzi bherararira kana kuti vaburuka vaya vamira paMwari vayo kuti ndini mudhara God ndauya. Unowanikwa uchindepi? Unonga uchindepi? Unonga uchimhanya rusaidi ripi? Urimo mugomba here remoto kana kuti uri kuenda kudenga? Uri kumakuwa here
kana kuti uri kutoteera nzira yekuenda kudenga aiwa bhora nderenyu handitika the ball is in your court decision ndiyako ndiwe ndoita zvaunoda decision yako handitika so toda kutendai mani thank you very much and I hope guys maendere kunosubscribe ndichiri pana pachimbomhanyawo guys munosubscribe muiye nescreenshot tione kuti mabvako chimbomhanyawo muende kunosubscribe tione handitika hanzi anogona kuimba anogona kuimba chingomanyawo kuYouTube kuna Zoe Mtangadura mungono subscribe guys miye nemauyu yenyu kuti indatobva kuna let's support one of our own antika mumwe wedu fellow Zimbabwean has kumira street has kudi aiwa ari kuimba kuti akwanise kudi kuzviraramisawo handiti so mabusiness anogadzira anoda mariwo iye anoda kuzviraramisawo nokuimba kwacho handiti isichina kidzwawo naiye wanofa kunga achidyawo achisawo chingwa patebhuru handimaona saka chimanyawo guys muno subscribe kungono subscribe kuYouTube zvenyu modzoka noda kuzotenga ozvinana naAmazon naiTunes uko unotsvaga music yake yes I can see my love nema likes thank you guys I hope my love nema likes yenyu ndekuti maendako anditi I hope ndekuti maendako anditi I hope ndekuti maendako right so mine zowutira kutendai thank you very much ticharamba tingotaura nemiwo kusere mukata music tikandirewo vasikana ndichazokutaridzai video one day ndatora kuchechisa youth yangu yekucheche yandodzidzisa ichijaivha neseunyenyi because kunozikamwa kuti ndoda kujaivha singaiti kuchechi saka vana vangu kana vanotojaivha kuti zvokutamba zvotozikamwa asi tichikushandisa magospel music saka ndatoiona kuti patechizodidi hatizoshekedu asi kuti zvirumba tivanenge vachiisaisa vachitambira zvinyatsonakidza. I want to show SIS MELLY, my tabasa, thank you. I want to kutenda, thank you very much. Right. Guys, and if you subscribe, let's go and subscribe mwedu ti kwanza kudi kubatsirika nawo tichiona mwedu achidiwo achisumukirawo and tigoti why what are part of it takaisa wa subscription takana subscriber and maona. So guys, yeah, thank you very much. Regaindi kusungura ingwa yezo regaindi kusungura minde kumakuwa tosangana na 7 andika tosangana na 7 ingwa yezo so 22 past 6 inda kumbona una skimi sami tosangana na 7 o'clock exactly tichiuya nehanzvadzi vana cheri kuda makuwa cheri wasozoka live yapera tichipedza ndikukuona zvangu kuti wakatarisa tosangana pachikamu tinotevera na 7 o'clock tichinzwa imi munongoti vakadzi varume vanohura tichionzwawo tanzwawo nyaya yamai vaya vakatorerwa murume neShamwari yavo tochinzwawo hanzvadzi avo vakatorerwawo nabhururu wavo mukadzi vakatobata vakatoita vachitodlanana nabhinzi hanomaona vakatobata vakatotorawo seofi vakatodayo vakatozvitorawo seofi vanhu asinabva kubvunza kuti kwaifunge pfungwa dzavo kutora seofi pane zvinhu zvakadaro saka alright guys tobatsana patikam tinotevera